Come on,
Muteuro wa Ishe. Jesus.
akatidaidza. Akatidaidza kuti timunamate. Tiri mudzidziso yaka paparo mazha waAfrika. Yanotikanaota roti mavangiro dzeAfrika. Mavangune chedza chaAfrika. Kwazvo kwazvo kuti mwari wa Paulo mazha waAfrika gatemwe. Nokuti tichabatsirana vairi tichetima M63 nhaika. Nokuti shuwa kutaura chokwadi. Riri godzi nderi. Uchibva zvazvinorega. Zvinokubatsira. Kwerazvo zvinorega zvinokudi. Mwana waPaulo mazhangate. Nokuti Mushambwe. Amen.
Thank you.
Yeah.
kwana ramari ai vane simba mhani iwe kwana ramari ropa rine simba iwe usuru kwana ropa chiro kuti kuti sinumura isu kwana Thank you.
usatenda kwa majuda na mbuta kwa mbao. Yesu wakata mwona ye. Yesu wakata mwona ye. Tisika bibwa juda benzi. Pana majuda panu. Asikuwa edeni wu. Nisikuwa edeni. Vandu yukusa ziva wandu yesu ye shule. Takata mwona ye. Na ye. Kutitite. Sasa wana wapa buya osia chiti. Fana osia ya kuta wa chiti. Awa wakata sa nwangu. Na yu tisika zika wisu. Nichawa ita nwangu. Beloved boy, Nobody better than Israel.
Sasa yete isu takada numa isu. Tele kure mambo Jesu. Yeah.
nokuti mumwe chete ngatimutende mangwanani ewora right asi vache vakaba kuchaka mureva okurura kana mureva okurura mose mukwisraeli avano kusapa uri avano kusapa mureva ikoyo na one time neiko why nokuti avano kuchaka nokutenda vasi zvinenge namabasa avo vakafukati kwakano kana ukatoveza zvinoita aiwa azvipo nebasa rakwe kana njere dzako zvinofanira kubva pakudii pakutenda mazvinzwa ana mai ngazvive pakutenda kwete panjere famba vakagurwa ebero gumusa sezvo zvakanyorwa zvichinzi tarira ndinoona naisa wasayoni ibereko ibereko gumusa akasvika kurwa namwari nedava kudikaridza unotenda Gamuchira iri basa redu rinoshandiro rekereke zvino kudzamara rekwesingaperi. Bishop wakanya ipapo vambazve uya